tapfumane iye zvezvo ndikutaurawo nani naLeonard Moya. Mukoma Leonard, imimi muri kutaura kuti muri kushaya hope kwenguva yakareba. Chii chiri kuitika pamunenge muchishaya hope mazuva ese mukati muupenyu hwenyu? Ichokwadi ichocho. Ndine mukoma wangu akafa 2016. Saka paakafa 2016 kubva ipapo 2016 iyoyo ndiringomurota every day, ndakarara ndinenge chingomurota achiuya kuhope kwangu. Asi zvaanenge dzimwe dzenguva tinenge chitotaura asi ndakapepuka handizvinzwe zvaanenge achitaura. Saka up to 2024 izvozvi ndiringomurota, handina zuva randingamurote. Saka ndo dambudziko randinaro. Sapunoti paanouya kuhope paya munomurota achimbozvifambirawo kana zvanenge achiita nyaya ipi nemi? Dzimwe dzenguva ndinotomurota tichitorwa, dzimwe dzenguva tinotorota tichitotaura naye zvakanaka, asi zvaanenge achitaura zvacho handizozvizive kana ndapepuka kuti anga achitaura kuti chii. Ko pakurwa paya pane chamunorangarira here kutiwo tanga tiri kurwira nyaya yakati? Handizvizive manje, tinenge dzimwe dzenguva kana zvaanenge achitaura tinokwanisa kutenge takutorwa, asi nyaya yacho yandinge chirwira naye handitoizive kuti tinge chirwire chii. Makamboedza here kuti mufambe nenyaya iyoyi? Ndakafamba kakati wandei chaizvo, asi nhau iripo ndeyekuti zvinenge zvichingodzi kumadzinza, kufamba tafamba zvakanyanyisa. Ipa mataura kuti mukoma wenyu akashaya 2016 ndizvo? Ichokwadi. Akashaya sei? Akangorwara kwenguva pfupi ndobva atoshaya. Achiti ari kunzwei? Akangoti ndiri kunzwa nyongo ndobva atoshaya. Pane kazhinji vanhu vanoti kana munhu achinge ashaya vanhu vanoenda semhuri vachinotsvaga kuti chaparadza munhu chii. Munhu ndo zvamunoitawo here kurudzi kwenyu? Ichokwadi, tinofamba asi pakafa mukoma hapana akafamba, vedzinza redu hapana akawana akambofamba, asi zvinoitwa mudzinza kwese kwakafa vamwe kumashure zvechokwadi vamwe vaifamba kuti chiva konke, but pakazofa mukoma uyo hapana akafamba. Ko baba naamai vari kuziva here kuti ndodambudziko ramina rei? Baba nyakutibereka vakashaya, saka kwasara baba mukuru namai baba vakafa tichiri vadiki. Ndifuka 1996 tinge tichiri vadiki, saka takazosara tichinge toona amai. Saka izvinezvi nyau iripo ndeyekuti takafamba, tiri kufamba tese naamai kudzamara takunotaurwa nababa mukuru, but vanhu vacho vari kuramba kuti tizofambe, vari kuramba kuti tifambe panyaya yemukomana kuti tinzwe kuti asi dambudziko vari kuziva tiri kuvataurira, asi kufamba dzimwe dzenguva vakuramba. Zvakafanana naamai apa vakutoramba kutofamba, vakutoti handidi ichingouya chingotsvagai vanhu vacho muuye mubate zvinhu zvacho. Pane zviri kutaurwa here kuti zvinhu vachiti mubate zvinhu, pane pakataurwa kunzi pane zvinhu zviripo here? Hapana pakambotaurwa kunzi pane zvinhu, but inini ndakangotiwo ndichisinge ndikutsananguriro amai kuti hanzi huyai kuno, pane pandakambofambawo zvangu zvakanzi huyai namai, but mai vakaramba vakati huyai nemunhu wacho abate zvinhu zvacho. Saka hamene kuti zvavada kuti zvibatwe zvii, asi handirangoti mai ngatifambei. Mumba menyu ndimi mega here kana kuti mune vakoma nevaneni kana nehanzvadzi? Mumba medu tiri 6, tenge tiri 6, ezvino tasara tiri 5. Mukoma akandisira ndiye akashaya, ndakazosirawo munin'ina ariko kumusha. Ungofamba sevana vemumba menyu pasina vakuru kuti mubatsirane padambudziko renyu, zvakamira sei parizvo? Hapana anobvuma kufamba because vakatanga vasikana, vakatanga vakuru vacho vasikana, kuchibva kwauya vakomana, isusu takateedzanawo tiri kumashure. Saka takati ngatifambei, mumwe nemumwe anoti hatisi kuda kufamba, ini ndinopinda chechi yangu, yanoti ndinopinda chechi yangu, yanongoti tsvagawo chechi yako. Hapana anobvuma kufamba. Ngatimbodzikirai panguva pamaifambawo ipapo, vaiti ndezvemadzinza. Zvemadzinza izvi vakataura kuti pakataurwa here kuti zvii chaizvo zviri kudiwa nedzinza renyu racho kuti mugone kusarota uye nekurwa nemukoma wenyu kuhope? Izvi zviri ngodzi ndizvekumadzinza, zviri kunzi mudzinza menyu momo mune munhu
ari kungoshinwa. Saka isu hatizozive kuti ndiani ari kukonzeresa. Asi kufamba tafamba kana iri maha tafamba. Saka munongoziva kuti ezvinezvi vanhu vanobatsira vari kuti vari kudawo mari ezvezvi mari yacho hatisisina. Kana panoti nditi ndobatewo nditi ndotsvagewo panoti ndiwanewo mari handina. Mungatitarisei zvekare kuti imi mishungu yenyu yezvinezvi ndeyekuti zviite sei, uye dambudziko riri kukushungurudzai zvakaita sei panyaya yekushaya hope zuva nezuva, kana kuti mukarara mubva matorota muchiona mukoma wenyu achiuya. Apa hatina kunzwa kuti ane shungu here, hatisi kuziva, hatina kumbobatikawo here izvozvo pese pamaipamba ipapa kuti mukoma wenyu akafa asi ane shungu. Chokwadi patambofamba ainzi ane shungu pane zvaada kutaura, asi kwandiri mazuva ese ndinomurota haana chata ataura, asi kana ndichifamba zvinonzi pane zvaada kutaura, haana kufa zvakanaka. Mishungu dzenyu ndedzei, kana kuti zviri kukukanganisai zvakaita sei? Ngatitangeni kuti zviri kukukanganisai zvakaita sei muchiraramo chenyu imimi chekusarara everyday? Inini handisi kurara mazuva akawanda, saka inini shure yangu nechiti dai ndawanawo munhu anondibatsirawo, anotsvaga kundibatsira. Kurara handisi kurara mazuva ese kubva 2016 kusvika izvozvi handisi kurara, ndiri kungomurota. Kurota munhu akafa zvinhu zvinorema pachokwadi, nekuti munhu akafa ainangasisira hama yako. Saka ndiri kutsvaga rubatsiro kune munhu anogona, anonzwira angu tsitsi, nekuti zvinezvi pane mari chaipo hapana. Dai ndaishandawo pamwe ndaimbotiwo kana basa racho ndakatsvaga basa 2 days ndinenge ndadzingwa basa iroro, ndinenge ndisiri pabasa. Saka pamwe zviri kufambidzana futi nemunyama, saka ine zvandinangana pekubata. Saka ndiri kukumbirawo kuti dai ndawana munhu anondibatsira, dai zvinhu zvangu pamwe zvinganakewo. Alright, pamakabvita pesa hapana pamakamboshandirwawo here zvokuti musasangana nemukoma kuwe? Tinobatsirwa but zvinoshaya basa, kazhinji vacho zvinoshaya basa. Ndinongoti dzimwe dzenguva ndikatonobatsirwa zvinotoita wese, kutota wese chachayo ndatobatsirwa. Kana muchiti wese chii chine chakuita? Ndinenge ndakutomurota kana ka3 padei rimwe chete. Saka zvinhu zvacho zvinotoita wese, kana ka4 kutorara ndakatosvinirwa dzimwe dzenguva. Saka ndatoshayawo kuti ndoitawo sei, because hama dzacho kuti ndidziti ngatichifambai hapana anobvuma kufamba. Ivo mhuri wedu vakati ngatifambei hapana anobvuma kufamba. Saka ini ndindatongosarawo sababa. Saka pakatoshata. Alright, mukoma Leonard, tinodaira kuti kune vari kunzoko vana madzibaba vari kukunzwai, vanovepentecost vanonamatawo machechi avanonamata vari kukunzwai, uyewo vana sekuru vanoitawo zvematare vari kukunzwai. Isusu veSly Media TV zvatichaita ndezvekuti tichaisa papeji pedu apa, kana tichaisa papeji pedu, kana pana anenge akunzwiraiwo tsitsi achitiwo ndinokwanisa kubatsira mukoma Leonard awo ngavauye kuno, tinezenge tichikuzivisai. Ndisingazivi kuti imimi mune sarudzo here yekuti anoda kukubatsirai, angave wechivanhu, angave machechi kana kuti maprofita, mune sarudzo here yekuti uyu ndinoda kubatsirwa neava? Tinombosangana nevanhu vakasiyana vanodaro. Inini handina sarudzo, chandiri kutsvaga kubatsirwa chete. Kana ndakaonawo wechivanhu, kana ndakaonawo wemaprofita, handina wandinodnikira. Chandiri kuda kubatsirwa dambudziko randinaro. Hapana wandichasarudza, bozi kutosarudza runenge ruri rugare. Saka hapana munhu wandichasarudza, ndiri kuda kutobatsirwawo anonzwa kitsitsi neni. Aiwa, tinotenda mukoma Leonard. Tichazenge nhamba dzenyu dzekuti kana pana anoda kubatsirai dzinoti chii? 0776 752 401. Tinotenda, maita basa. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.